mhosva yako ndeyekubatwa nemukadzi wemunhu uyezve vari ambuya vako. Unodiwa kudarira mambo pasina mukadzi wemunhu panotista makanzi notista fam ndimi mukadzi wacho murume wenyari murume woende upi uyane chiyako kugara tikaonesa inzwewo uyo akabhadhara ndane mari yandakakupai ndiyakakwira dadi zita rakariko rakanyorwa nachiwaridzi samuridzi womukadzi. Tiri muno isusu wakachipadzi tine maitiro atinoita. Kana pane humwe urongwa hunenge huchida kuti muvandudzi totanga tataurana tifana tine maitiro atinoita, mapikisirano atinoita nemaitiro atinotanga kuita kusvikira taita sei tasvika pa akaripota ndoupi murume ndowakakwira dare handiti ndiyakakwira dare akakwira dare ndianouya Mike Billiard saka akapesanisa maita hamuna kunyora Mike Billiard vanapesanisa akakwira dare ndi Mike Billiard murume ava ndowakauya kwatiri akatobhadhara mari yake yakakwana taurire tinzwe nyaya yako shamwari musumuka usunza unoko ndopika namari zvachataura ndezvokwadi mwari andibatsira mwari ndopika nemundibatsire vandichatora zvose zviri zvechokwadi sava nekutapudza kana kuwedzera anditaure chokwadi izvoitika zvose ndokutendai kuombera zvako anasesako mako akutaura uchimudai anokaisako pane chituva namba dzake taurai zvenyu mberai mutaura pamusoro chakamita zvaitika inini ndandobasa mukadzi uyu akabatwa nemukomana akapapiwa imba naMavis Musuo ndakamupa imba Mavis Musuo ndakamupa imba ini ndaenda kubasa ini vanafona vana yabva kubasa ndakasvika vanati vanafona ndati ini kundikwanise kuya zvii vandifonera mimi rikaitese ndai muriko kwemuchirembe makabata vanhu sezvo masabhuku echi yariko ndaida kuya nyasha dzananga nadzo nane hasha asi ndakata mwari kuregerero uyezve mukwasha akatobvisa mari kunambuya mwana wokutanga musikana akatogara naye ndakataora ndakabva ndazoya kuseni saka vano umbo vanhu vandifonera hanzadzangiripo pamatoo vano umbo vabude panze aripo anogona kuyotaura krasbiya uyu ndiye mudzimai wenyu imboitai panze kana tichitonga nyaya dzechikomo mukadzi akabatwa nomurume womunhu anofanira ngati out chengeta munhu pamusoro changa ndine tsamba yabva kwasabhuku yakatanga yambosvika zvayo kwasabhuku saka sabhuku ndo akazondifonera ndikazoita kuti mupurisa aende yakanzi takatonga nyaya yaMike Billiard akatorerwa mukadzi wake naTapira John vakapiwa imba naMavis Chimusuo. Isu sedare takabva taona vane mhosva yekuti ndiambuya nemukwasha saka vakaita chimina munyika yenyu. mapurisa tina zita rapita
kwataurwa kunonoferefeta ende nyaya ikazoonekwa zvezvanambotaura kuita muramba uchiri munyoro ikazonoferefeta amai inopinda panguva yakaoma asimutyisa ndikubvunza nekupedzisira Ruth mwana wangu haana kumbobatwa here nomurume achiri underage akabhisi saka vari kunyemba wakanotyiswa kuona kana dai asina kubatwa nomusho akarohwa nemakore akakwana kumashure kwacho ambuya nyaya yei ichaiferefeta asi imimi uyo akaita chimiro chakanyorwa nasabhuku apo hamuna kumanikidzwa dai makamanikidzwa dai muri makauya kumhanya kumwa mambo kuti mambo zvanoitwa nasabhuku hazvisiri izvo ari kundimanikidza zvine mambo makazvitambira makaita chimina ichimina changamira changokuudza iwe imbodzokera pana zvatinotaura takuda kupedza nyaya muchengetedzi anotiza angwe tiri kuda kuti muite zvamai pakusangana kwamaina muchituya kubhuku yangu imi maigara mumba kwenyu andisi uyo achigara mumba kwangeza hamunangotanga nokupiwa imba pamaisangana maita muchinatsa kuratidza kuti manje takushinga murudo muchisangana maita sangana nebhebhe rako Moja pamsoroi amaigiripa namaita iwe amaigara namaita iwe amaikizana iwe hatisi kuseka panapa kune vanhu vakuru muno hatisi kuda kuti mutipedzere mutipedzere nguva nezvinhu zvina nebasa rese tatoona behavior yenyu papi panapa saka behavior yeyo muda kuramba futi munaye papi panapa itai zvamaita zvamaita muchida kuti muchidanana muchitsotsa fambai ndosangana nemusikana wako zvamaingoisa aiwa iwe lozvangoti iye ndaunoita chiita zvamaita itaitoni chobva itoni advance chazvawaita uyo asipo pamwe apati wamakamira mainoshomba usina vaiti unoita kuchanzira taura ize amsore tikapedze nguva nevanhu andiri kundikamona nomuti vanhu vapiti ndokwaya mutendo ndikamona ndosaka manzwa tati ita zvamaita ndofaina toti changamirisa manzwa mwana mombe nembudzi
tichizvida manje kwete tizoswera tichitsvaga kuti vai vati vauya here nokuti murume uri maitete kutodainza futi kubva kumba kwake kuti musiyisa nomukadzi wake unomukadzi here iwe ngomani Tamsiya unotista. wamusiya kumba uyu ndiye wawakudaka uyu ndiye wawakuda tinoda daira atimbodaira kuti kana kuti waiba here kana kuti waita sei toda kuti uyu ndiye wawakuda nokuti wasiya mukadzi wako ukauya nouyu mukadzi wako aifanira kunge auya kuzouya iwewo futi mukadzi iwe waitadzisa mukadzi wouyu kufara nemurume wake panguva dzaitenderwa kuti vafare unobvisa mombe inopiwa mukadzi iyeye asi waimukanga asara kumba iye kuti waimukanganisa zvino zvake nemukadzi wake waakanga nemurume wake waakanga azvitsvagira iwe wakanga wakangojaira kufumudza maroko varume vese zvino mukadzi uyo anga asingari asara kumba kwake iri kuda mombe yechimina